Sorry kani mukwiwe. Mukudzei Chitsama. Sorry. Sorry. Akakwiriwa mukadzika mwana wa Mnangagwa. Collen Mnangagwa akakwira Kimberly. Mwana Kimberly. Tuwa. Collen. Chafika into zvimwiri box mangu vedwe anzimbe Wellington. Yakatikirwa Wellington, akatikirwa no Collen. Nipamusaka kuti vakaita find out kuti mwana wainaye ndiwa Collen Mnangagwa. Wakakwiriwa mukadzi nemusangano. Nepasika naimi. Shua. Vakomana wafupi. Kwa unakuona kuti pane murume ari kukwira mukadzi wako. Nekupfupike. Muziva upenyu. Saka ndiyo stress yawina hii. Yawaituka wana vii, wana nduyu, admire. Maini nadi, uchimutukira kupfeka madrezi, uchimutukira kushanda kwake, uchimutukira ungochani wake. Ezvo istresi. Chekuti makaita DNA, mama wana kuti mwana azi wako mwana wa Collen Mnangagwa. Asiwochembe, babo ye mwana vatenga imba. Uchika uchikutaka. Musangano kauri. Wakati musangano wanongozongokudenza chete kuti wakwiriwa mukadzi. Hauziwo kutakatiya. Saka iwe Kimberly. Chengeta murume. Yasvika information yasvika neuya anonzi Telford Lee. Munozvizena handina makuwa ndinongoti vanhu vauya nenyaya dzavo mirai nenyaya dzenyu. Zvazvanzi Queen the real nyaya iripo is Wellington find out kuti mwana wa ana Kimberly hazi wake ndewa Collen Mnangagwa. That's why they bought him a house recently ku Arlington. Motor push gift yakaenda na Holly was from Collen. So that the day Pangar Paola he was depressed and he was away because the benefits he doesn't know what to do. Kebero Chandra Galus Brakus Kebele Grandava Radosh Kabada Logrobo Sia Kapata. Second name kujowa kwese kuiko kwata zakana kudzinganisa mukadzi aitasha mukadzi. Kujowa kwese kwata kudzinganisa murume aitasha mukadzi wako. Why wonza? Zvino kana watanga kukwirwa mukadzi kudai rega nyika yese ichi wozonzwa unotuka wiki. Babona wiki achikwirirwa mukadzi nemusangano. Iwe dhumu kwarema.